Madoka chere tauya ano nhau dzanyasi zuwa rokugumisira mwedzi uno waChikumi pasara makumi mashanu noina mazuwa kuti tisvike zuwa rosarudzo. Rekai tiringe zviri munhau dzanyasi. ZEC yaburitsa zviri pamutemo wanhu wairi kuti ndio wakapinda pakuda kukwikwidzana munhandemutande iyo yosarudzo. Ipapa waburitsa wanhu wakapinda pakuita mutungamiri wenyika wari 19 takambokunyepai waye. Pokare waburitsa woSenate, wakaburitsa womaPR, wakaburitsa woYouth, wakagoburitsa pokare maMP. Wokwedu kuo kwa mtoko mudziyo dzauru mudzi North inenge ichilingana usu nousu. Muswe weshiri Benjamin wobato roCCC namututa paradzai wobato ZANU-PF. Mudziyo dzasi inenge ina nyambo tichafa woCCC naSamkange Jonathan woZANU-PF. Mudziyo kumadoka zuwa inenge ina majata tenda woCCC nakaitano knowledge woZANU-PF. Mutoko yodzauru mutoko North kunenge kuina makwiranzo Caleb woZANU-PF namavhokota urai woCCC. Mutoko yokumabuda zuwa kunenge kuina musujiwa Richard woZANU-PF pabodzipo na Kaseke Yeukai woCCC. Ipapa mutoko yodzasi kunenge kuina mapengo mapango wobato roCCC pabodzipo na Tasikani Isaac woZANU-PF. Rekai tigoringa kuti imbani achahwina ipapa, asi tese tiri kuringira kuti zvinhu zviite zvakanaka. Pokare waburitsa kuti nzvimbo dzinenge dzichizikana kuti ndo pari kuita muzinda wozosarudzo idzodzi inzvimbo dzakadari: Mutoko Primary, Mutoko Council Boardroom, Chinzanga Primary, Chifamba Primary, Kotwa Primary nopamakaha Primary. Kwai nzvimbo dzindo dzinenge dzine wanhu wanenge wari wakuru wosarudzo wakamirira kuti waone kuti zvinenge zvitekaidziwa sei. Kana paina anenge ane chokureketa kana chokubvunza, aiwa wanenge wandoripo wanhuwo muchibva mawaboya muchibva mabvunza. Masangano anomirira kodzero dzavana mai agohwadziwa fani. Ipapa no zvaburika paburika zvezeki zvi nokutoti paburika kutoti wanamai wapinda wari washoma. Ipapa kwai ZANU-PF iribe kukwikwidziwa mumawadhi anosvika makumi mapfumbamwe nomairi 92 pachirungu. Ipapa pokare kwai mawadhi arimo munyika mese anosvika chiuru chibodzi nomazana masere anomakumi manomwe nosere 1878 wards pachirungu. Ipapa kwai mudare paramende wanhu wega wakapinda kuti wapinde kukwikwidzana musarudzomu kwai wari kuita mazana matanhatu nomakumi matatu anonomwe 637 candidates pachirungu. Rekai tione kuti mbanani wachagohwina. Ipapa kwai wanhu ukadzi wari kupinda mudare paramende wakaisa mazita yavo wari kundosvika badzi zvikamu 10 kubva muzana 11%. Mapato ese arimo mukwikwidzana musarudzomu ari kusvika 19 pachirungu. Kwai musarudzo dzapfuura akanga ari kutosvika kupfuura 50 chaiwo omapato. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekaidziwa sei. Pokare masangano anoita kodzero dzevanhukadzi avhiringika chaizvo nomasoko aburika ari kutukana ari kutukiwa vanhukadzi no matongerwo enyika. Agoreketa kuti izvozvi ndo zvinoita kuti vanhukadzi wareke kugoda kupinda munozvo matongerwo enyika kunyange wainouyani nazvo. Rekai tigoona kuti wari kuburika wachitukawo wachazoitiwa sei, nokuti wanhu woZANU-PF ticharamba hedu takaringa kuti zvii zvichazoitika ipapo. Tagobvunza mapurisa aribe chaareketa panyaya yamambo uya wokumasvingo wokuvhiringidziwa noafana ari kuda kuita zvokureketa zvomusangano woZANU-PF panyahwa idi wanhu wadichiwa wachazvidaba izvozvozvo zvokuramba wachivhiringidziwa. Heno kwedu nokwa mutoko kuti zviri kumboita sei, chedu kuramba takaringa. Kana paine zvimwe zvinenge zvaitika kana kuburika, aiwa munondoziva kuti tinokunyepai mabuja. Takandoringana nozvosarudzozvo
bato roZANU-PF ipapa ragoreketa kuti rikuda kuenda kudarodzi mhosva kuti riende koita kuti wari kuda kumirira bato reCCC wese wakubulawayo warambidziwe kupinda nokuti kwaiye wari kunzi wagoisa mapepa yawo nguva yapfuura. Heno mabi yangu rekai tione, asi kuziva kwedu dai zvanga zvitorizvo woZEC waingotogara watowarekera kuti wareke ugopindamo nokutoti inenge yatoita timatiki chaiyo zvokutoti palibe kana kuvhunzana kana kudini, unobva wandopfikirwa kunze zvakaitiwa kwamonzora zviya. Rekai tione ipapa kuti zvii zvichaitika nokutoti tese tiri kuziva kuti mbani asingadiwi nobato rikutonga kuti anga arimo musarudzo. Tinenge tichindoringa kuti zvichatekaira sei. Kwapinda nyahwa kubato roZANU-PF ipapa kwaiye anonzi Christopher Mutonhori Rhodzi, murume waBarbara Rhodzi ari mutevedzeri wegurukota anoringa nozvo nharaunda. Barbara kwai ipapa ataikiwa nomurimo wache notsaona. Pakaita kunyangariwa ipapa kwai ipapa paiye Christopher yu akanga apinda ari kuda kuita MP achinge ajiwa mubato machemo akati aiwa ndopinda ndakazvimirira ndegani ndiribe chinondinetsa ini. Hino ipapa heno kuti zvagwidiwa neiko, palibe ari kuziva kuti tsaunayo yagoitika zvaita sei, asi tikuti mweya wache dai wazorora murugare. Chikarachi chakaita kunyangariwa chinonzi mugwagwa wagwarasha wanhu wakomana. Wozvo matongerwo enyika womunyika medu wagwarasha nomugwagwa aiwa wanoita kuita kuwanditsa idi chikarachi chisvinuba. Nyika dzokuEurope European Union wagotoreketayo kuti kubva kunyepiwa wagoita noZimbabwe hurumende yekuti aiwa uyai muringewo zvatinenge tichiita musarudzo zvedu. Wabva watoti ipapa sondo riri kuuyari wakutotanda kupinza vanhu wavo wari kuuya koringa nokuona kuti sarudzo dziri kutekaidziwa sei. Ipapa kwaiva vanenge vachitungamirwa neumwe ari mudare reparamende reEuropean Union Fabio Castaldo. Rekai tigoona kuti vanenge vachitekaira sei, pokare kuti vanenge vachiita sei. Ipapa pokare wanoita mabhizimusi womahotera wari kuita kuringira chaizvo kutoti nguva ino ndoyo vanonotaka ko vanhu vese vanenge vachitekaidza sarudzodzi vanogara mumahotera. Pokare vanenge vari kuringa kuona kuti sarudzo dziri kuitiwa sei vanogara pokare mumahotera. Zvinenge zvakaita kubhadhara idi. Rekai tione kuti zvinowasimudza chere kana kuti zvinotowadonhetsa. Ticharamba hedu takandoringa. KuUnited Nations kwaisiwa mavhoti kuti nyika dzivhote kuti dziri kuda chere kuti kuzoisiwa boka rinenge rakazvimirira regani rinozoringa kuti vanhu vanengonzi watsakatika zvakaita aitaidza mara zviya wakaperera papi. Ipapa Zimbabwe yavhota ichiramba izvozvi kumusangano weUnited Nations. Zvatoita kunetsa nokutoti dzimwe nyika dzinosvika 62 dzati dziri kuda pakuvhota, dzinosvika 73 dzavhota dzichibvuma, asi dzinoita 10 dzinosanganisira Zimbabwe dzaite kuti aiwaba tikuzvidaba izvozvo. Ndipo unotoona kutoti ukambwa hurumende yedu iri kuti kodzero dzevanhu wotoziva kutoti manyautsa mukamwa ari kureketeka aya zviripo bapa hana paopa. Idi zvakaita kuoma chaizvo. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichida nokupi. Mutambo kiriketi uri kutambiwa woZimbabwe uchatambiwa musuwo sondo yataringana nayo iyi. Ipapa inenge iri kutamba nochikwata choSiriranga. Rekai tione kuti nyanzvi idzi tichadzikona chere kudzija. Kwaipapa tikandohwina mutambo uyu tabva taita ndisiwo kutanda kupinda kuenda kumutambo uyu pasi rese. Kuramba takatoita kunamata chaiko kuti iwo wanombopa jambwa ronyikari zvimbokuwa kureketa kuno nokuti wakomana wekiriketiwa aiwa waita tusvinu. Ipapa pokare Zimbabwe kiriketi yagoreketa utoti mutambo uchatambiwa kupedzisira ipapa uchatambiwa zuva rechipfumbamwe remwedzi uno, zvokutoti wabva watoti ipapa wanhadzira paHarare Sports Club kuti panenge paine chivhitivhiti chihombe chokuti vanhu vese vanondouya kopinda mahara wachiringa mutambo uyu nokutsigira vakomana kwedu.
Aiwa, rekai tione kuti zvinotekaira sei. Tiri ngaa dziri kuitika pasi rese. Ipapa nyasi kuSouth Africa kwaiye anoringa zvokutekaidziwa kwemari hurumende public protector agoreketa yeye kutoti Ramaphosa waribe mutsepwede wagoita. Zvaita kunetsa panyaya yeparapara iya. Wari kunzi waribe chawakaita. Aiwa, rekai hedu tirambe takanyarara. Asi unobva watoona kuti paita mumwe aisiwa muhomwe ipapa. Rekai tione peno iye public protector yo anoyachewo heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvienda nokupi. KuNamibia kuda kuurayiwa mhuka dzomunyanza dzinonzi maseals pachirungu. Ipapa kwaiwa notogwarasha chaidzo dzakawanda dzinotopfuura zviuru 70 chaiwo. Kwachida kutora mvere dzacho pokare nonyama yacho kwainodiwa iko kunyika dzokuAsia. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Asi wanoringa nozvo nharaunda wari kurwadziwa fani nazvo. Nyika yoMali kwaiyagoreketa izvezvi kutoti ichadaba kutoti wanochengetedza runyararo United Nations Peacekeeping Mission warambe wachirimo munyikamo. Kwainga waburike hawo waende tichawadaba ino. Unobva watoona kuti pakaita kunyangariwa. Asi ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Dare rokuKenya rarambidza hurumende kuti iendere mberi izvezvi nokuita kwainge ida kuita kokukwidza mari dzomutero yainobhadharisa wanhu inonzi pachirungu Finance Act. Paita kunyangariwa. Rekai tione ipapa zvino kuti zvazvo kufanira kutanda mangwana chaiye kwai nyaya yacho ichabenuka kudare rodzimhosva zuva rochishanu mwedzi uri kuteera iyu. Saka tinenge takandoringa kuti wanenge wachizvikona chire zvinenge zvimbotekaira sei. Chedu kuramba takaringa tichizokunyepai. Hurumende yekuTigray iri kunangidzira kagumwepo kare kuhurumende yeEthiopia kuti iri kuvhiringana nozviri kuitika neikoko. Kwaiwa gotogwarasha wanhukadzi noapwere wakawanditsa zvokutohwadza. Rekai tionepo kare kuti zvichaita sei. Apo wagotoreketapo kare kuti nyaya yochokushayika chokudya iri kuramba ichindoenderera mberi. Unobva waita kuona kuti pakaita kuoma chaiko. Ticharamba hedu takandoringa ipapa kuti zvichapera sei. Munyaya yegumisira yenyasi kwai kuno mumwe akambotamba tenesi munyika yeSouth Africa akarambidziwa kuenda kumutambo weWimbledon zvokutoti ari kutoda kutoti akumbe rekerero makore 50 atopfuura pazvaitika. Rekai tione kuti zvichaitika chere kana kuti idzingori shunguwo. Tiri ipapo mabuja kwanyasi musenha wanyasi wagorongonda. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.